Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota zvikanzi chitubu ichi chine content iri healthy yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, Mvana. Pane nyaya yaswera ichinetsa pa X kana kuti pa Twitter, ameno zvaunoda izvozvo ndizvozvo. Amukoma Shadaya, munyu wenyika. Pakaipa Mvana. Saka ndonyaya ndakuigira panapa zvamanje kuti ndimbokuonesa iyo kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, ndizvo here kana kuti kunyeba, uyezve kune vamwe vedu vakapindana nenyaya idzi zvine basa here kana kuti hazvina. Handitika ndava ndazosangana futi ndakaunga video clip kana chatanga ndaplaya kana chazoplaya futi pamberi apo toonesana kuti bo here zviri kuitika izvi. Handitika but tisatapinda munyaya yedu iyi, nyaya yemhandara nyaya yemhandara, nyaya hombe. Akwaswera kune noise X zvanasi anga ari Mvana. Tisatapinda munyaya yedu yemhandara, ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa. Handitika kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate futi pa same number ipapo. Handitika and let's not forget all in one herbal medicine. Gwenzi rinoshanda, gwenzi rekuti unofanira kugara naro mumba. Ukaita musoro, ukaita musana, ukaita mudumbu, ukada kucleana system, zvese zvawafunga rinoshanda. Handitika namba dzacho ndodziri apo idzo. Bata namba idzodzo woti tanzi na DJ Holly tiri kuda gwenzi mazvikokota. Handitika right, nyaya iri panapa ndepost yaiswa naShadaya. Iyo hanzi naShadaya, Mwari nerudo rwavo rwese nekuregerera kwavo kwese, asi vakasarudza virgin. Havana kusarudza munhu asiri virgin kuti aite sei, azvare mwanakomana wavo. Asi iwewe nekungwara kwako nekufunga kwako wakasarudza a non-virgin isiri mhandara kuti ikuzvarire vana vayo, vana vako. Are you wiser than God himself? Ndozvaari kutaura Shadaya. So I will just read the tweet apo tonesana kuti bo here zviri kutaurwa naShadaya izvi kana kuti ndezvekupenga. Handitika God himself, being all loving and all forgiving, did not choose a non-virgin to birth his only begotten son, but yet you choose a non-virgin to birth your children. Are you wiser than God himself? Learn or perish. Are you wiser than God himself? Learn or perish. Right. Ndonyaya iripo. Amenoti totangira papi vanyaya. Inyaya yombe. Right, vamwe edu tunoziya, we've got a lot of celebrities. Waundoziva kuti uyaimbodanana naningi akazoita vana naningi akazobva uku, akudanana naningi akazororwa naningi akati ningi naningi. Mazita zvedu hatisi kutaura, but ndoda kuti ndibvunze kuti chii chakambonyanyokosha, rudo here kana kuti umhandara? Yet vamwe vedu tikuroora mhandara idzi. Handire taroora mhandara togara mumarriage imomo for a certain period of time, takunochita futi nevanhu vasiri mhandara, nemvana nema-M1 aya. Saka chii chiri kumbonyatsoitika? Handitika isa comment mucomment section wondiudza kuti uri kufunga ichi pamusoro penyaya iyi. Handitika at the same time ndine kavidhaji kandinako kandoda kuti ndiplay futi pakashata. Rega tikaplay tizvinzwire tega kuti bo here zviri kutaurwa apa. Mvana.
Hure. Hure. Hure, hure. Hure, hure. Hure, chai, hure. Izo nkauri pano sina umandara. Hure, hure. Hure. Hure, chairo. Hanzi izvozvi kana uri pano usina umhandara uri hure. Ichokwadi here kuti unenge uri hure. Maybe vamwe vanenge vakarepwawo. I'm not trying to defend, I'm not trying to oppose, but rungotaurawo semunhu ari pakati. Vamwe vanenge vakarepwa, vamwe vanenge vakabviswa umhandara remasports, vamwe vanenge vakangozvarwa vasiri mhandara. You never know. But now munhu waMwari akutaura achiti uri hure. Uri hure kana usina umhandara wakagara panapa. Rikatinyasopanzwa futa apa. Siya comment in comment section. Let me know what you think about this issue. Kuti what's so important panyaya iyi? Rudo here? Umhandara here? Chii? Ko iwo ma-M1 hacharoorwa here? Vane vana havacharoorwa here? Ko kana wakaita mistake, yeah? Pakashata baba. Hure. Hure. Hure, hure. Hure, hure. Hure, chai, hure. Izo nkauri pano sina umhandara. Hure, hure. Hure. Hure, chairo. Hure. Hure, hure. Hure, hure. Ina respect anomwana anofamba than you. Yes. Hanzi ninawo respect zvangu munhu ane mwana anofamba than iwewe usina umhandara uri hure. Yesh. Pakashata. Pakaipa rega tinzwe chikonzero chacho kuti sei vachirespecta munhu ane mwana, but mawana. Chakaita kuti usaita mwana anofamba kumwa mapirisi okuti usaita mimba saka uri hure. Hure. Hanzi chakaita kuti usaite mwana anofamba kunwa mapirisi ekuti usaite sei, usaite mwana, usaite pamuviri. Saka iwewe uri chii? Uri hure. Saka ameno kuti bo here zviri kuitika kana kuti zviri kutaurwa nemaspecialist vanozviita vanoziva nyaya dzemawoman kuti munhu akabvawo umhandara asisina value. I remember Apostle Chiwenga ane sermon yavo futi yavaitaura the same issue. Passion Java ane futi sermon yake yaitaura futi the same issue. Handizoziva zvangu, but inini ndinongoti ndauya panapa nepost iyo kuti mungozvionera kuti zvii zvangasvitika. Regedza ndidzose mungozvionera kuti zvii zvangasvitika nhasi paX, ende ndonyaya yanga ichipisa, nyaya yanga ichitenderera, ende nyaya yanetsa iyi kuti iwewe wakangwara here kupfuura Mwari. Zvawakunotora chii? Zvawakunotora Mvana kuisa mumba. Anditika saka ndokumbirawo tisataure mazita, tongofambira nyaya idzi takaita sei takanyarara, but pane nyaya banditika. So ndo nyaya yanga ndangoya nayo zvamanje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, please musazoti ndindataura kuti uri hure. Mufundisi manzwa wachitaura vega. Inini ndangouya nenyaya kuti mungondiudzawo zvamunofunga kuti bo here kana pane munhu anofila kuti nyaya iyi we can discuss it further. Ndibate namba dzangu ndo dziri pasi idzi, and then toita sei tokurukura nyaya iyi toonesana zvizere. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, is bye for now. Thank you very much for supporting and thank you for watching.